chiyamuone nhau yechisungirira manje vakomana na George Charamba nokuti zvamuziva kuti aiwa nyika yeZimbabwe takarwa nemasanctions. Pane vanhu vakaisirwa masanctions ne US neAmerica. Pana pationa zvinzi aiwa nekuda kwokuti vakomana ava vane corruption kana macompanies ari corrupt. Tinoona kuti Zimbabwe government yacho nevakomana na George Charamba vane vachiaccuse America vachiti aiwa haisi nyika yakanaka, nyika iyi inoti-oppressa, inoti-suppressa, haidi kuona any development kubva kunyika yeZimbabwe. Vari kune chinhu chazobata manje vakomana vana George Charamba. Saibida mashoko abuda chinyongwa vanoti vasubscribe like kuti on the bell kuti tipita pahendo yamajara jaros anoposta vachiti we know Makanakaishe is at Auburn University in the US, not University of Zimbabwe, because he deserves it. However, you will be surprised to see how his father George Charamba aka Musoro 007 denigrates the US every day. You should not think he would approve his son going to the US. Tichimuona vachuya vachiaccuse US haidi ngedu ibudirire. Tona kuti anobva senda his own child kuti anodzidza koko kwari kuti aiwa nyika idzi hadzidi kuchibudirire vana US. Ndokunodzidza mwana wake. Ndo vanhu pauri kuaccuse vachiti vakomana vori mahypocrites vakomana imi. Noda kuti munoya muchichema nesu muchiti aiwa US yazotikuwadza yazotitsikirira. Iro nyika yedu isadevelopa, but nekuseri munotumira vana venyu vanodzidza kuAmerica. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa majaira jairos aiwa mukomana ane nharo. Ipinda comment section medu kutidza mafungiro enyu. Musangano subscribe like, turn on the bell icon.